Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi. Ndakachema ndirimo mumatope, Tenzi akandiburitsa kunze zve andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andimisa padombo pedyo naye, masiko angu asimbiswa pano, handizomboputiki ndiri pano, ndomirira ndizopfeka chiremba. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andiparweyo rutsva rwerukudza, noruimba usiku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, ndichazokudza Mununuri wangu. Jehovha Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Ndichaimba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kune vese, ndichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Ndichaimba Imba tsitsi dzake kuneni, nekunaka kwake kwake kune wese, ndichaimba ruponeso kwese, dakara wese wasimbire Mwari. Yeah, Andiburitsa mumatope, ona andimisa ini padombo, nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Nhasi andiparweyo mumoyo rwekukudza. Haleluya! Nhasi andiparweyo mumoyo kukudza. Haleluya! Toda kutenda Mwari nemukana watapiwa wekuti tisangane zvakare tigone kukusha shoko iri. Nguva yekuuya kwaKristu yakwana, yava pedo. Pari kutsvakwa vanomira vasingahli, tisimbe vana vaMwari, nekuti ramangwana redu harina kumira zvakanaka. Mwari dai atibatsira patinenge tichiparanura nekudzidza dzidziso inobva mubhuku raJehovha. Dai Mwari asimudzirwa, isu tigodzikisirwa. Toda kuti Mwari atibatsire mukati mekurarama kwedu, tigone kudzidza zvezvimwe zvaMwari. Kune mushumiri, kune muteereri anofanira kunoshumirawo. Kana iwe wanzwa, neighbor haina chayanzwa. Kana makwanisa, garai mose tiungane pazvivhitivhiti, titeerere pamaredhiyo, tiisirane pamawhatsapp. Vana vaMwari, shoko ngarifambe, ngariende mberi. Toda kuti Mwari atibatsire kuguma kukurumidze kuitika, hunge kana shoko raparidzirwa kundudzi dzose nekunyika dzose, ipapo kuguma kuzosvika. Saka iwewe neni tine basa hombe rekuti basa raMwari riitwe nemazvo, basa riende mberi. Nguva hatisisina tiri pano panyika. Toda kukuchingamidzai zvakare vateereri nevose vari munzvimbo dzakasiyana-siyana. Mwari ngaatibatsire tikumbire simba rekuti kana Mwari ataura kwatiri, timbova nomweya ichiri kurohwa nehana ivhunduke, Mwari agone kutinzwa. Nhasi toda kuti tive nekudzidza kuri kubva mubhuku ravaKoronike vechipiri chapter 18 verse 1 to 4, tobva taverenga Mapisarema chapter 50 verse 16, tobva tapedza mharidzo yedu. Toda kuti tidzidze, Mwari ataure kwatiri. Mwari ngaambotipawo mukana wekuti timunzwe. Egerai tinamate. Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, ndoda kukutendai nekuti muri Mwari. Maita henyu pauzima hwenyu kuti matipawo mukana wekuti tigoverane isusu vatadzi shoko irori. Tine ruramiro yekuti kana tarikusha, imi Jehovha mataura kwatiri, imi muchatibatsira kuti munzwikwe, imi muchatibatsira Jehovha kuti tigone kuitirwa nyasha yekuti kana mataura kwatiri, imi muchasimudzirwa isi tigodzikisirwa. Patinorerutsa, imi dzamisai, patodzamisa, imi morerutsa. Taita sekuda kwenyu Jehovha, mugotinyoro mazita edu mubhuku reupenyu. Tanamata tichipota muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Musoro wedu wenyaya unotiwo hazvina kufanana. Yes, hazvina kufanana. Zvinhu izvi zvakatosiyana, wana waMwari, hazvina kana kumbofanana. Mukatarira maoparetera atiri kuita mukati memabasa, unonyatsoona kuti zvinhu izvi hazvina kutombofanana. Egerai nditange kupa pfungwa iyi. Mukadzi nemurume hazvina kufanana. Yes, mave nyama imwe, maakuita zvinhu zvenyu pamwe, but hamuna kufanana. Mwari achivasika akavaita mukadzi nemurume. Izvi hazvina kutofanana izvi. Muchaona kuti Bakers Inn, Bakers Inn neProton vanogona kuita type yemarori akafanana, but chingwa hachina kufanana. Come on church, packaging haina kufanana, mapfekero nemauniform haana kufanana. Egerai ndidzikise gejo, zvinogona kubatika padhuze. Seed Co nepana vese vanogona kukupai mbeu dzechibage, but hazvina kufanana. Ichokwadi kuti chibage chichabagwa, I mean, chinokura, chinomera, but makampani aya nemashandiro akatosiyana. Egerai ndidzoke futi nditsanangure, vana vaMwari. Egerai ndikuudzei, zvinhu izvi hazvimbofa zvakafanana. Paunonodira kuzuva nepaunoenda, makampani aya akatosiyana. Totally they are different. Ukaona packaging yemunhu ari kuronga zvinhu zvake pambare nemumwe ari pasaidi, zvinhu zvakatosiyana. Mumwe muzvigreen beans anoisa macarrots, mumwe anoda kuisa hake zvima green pepper. Zvakatosiyana. Let's agree kuti we are not the same. But let me allude to this point. Takasiyana, but mudzi watinomwa pamwe chete ndiwo waKristu. Tinofanana koga kunofananidzwa vanhu kuti vave pamwe chete kunamata Mwari. Hatimbofa takafananidzwa munzvimbo dzedu dzakasiyana. Egerai tipinde tiverenge nhaurwa yedu yanhasi iri kuti hazvina kufanana. Muchaverenga, I mean, tichaverenga kuna vaKoringe vechipiri chapter 18 vhesi ya1 kusvika pana 4. Zvino Jehoshafati wakanga aine fuma zhinji nokukudzwa kukuru, akawanira navo naAhabhi. Zvino mamwe makore akati apfuura, iye akaburukira Samaria kuna Ahabhu. Ahabhi akamuurayira iye navanhu vaakanga anavo makwai nenzombe zhinji, akamukurudzira kuenda naye Ramoti Giriyadhi. Vhesi ya4 inobva yataura iyo, 3 I mean. Ipapo Ahabhu mambo waIsraeri akati kuna Jehoshafati mambo waJudha, Muchaenda neni here Ramoti Gireadhi? Iye akapindura akati, Ini ndakaita sewe, navanhu vangu savanhu vako, tichaenda newe kundorwa. Now tiri kuona scenario iri kubuda panapa. Tiri kuona Mwari ari kutaura kuburikidza naJehoshafati. Now munhoroondo yedu yatinoziva kwakatanga kuuya madzimambo. We talk of series of kings from Solomon, we talk of David, tichidzika vana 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 Uza, I mean vana Asa, tichidzika takadaro. They were the vaitungamirira all these tribes. Judah ichiri yakangobatana ipapa apa neIsrael, but tiri kuona isusu vachidzika madzimambo akatanga kusplita nekuti pane vakatanga kubva pazvidzidzo nezvimiso zvaMwari. Inhoroondo yekutoti kanotodoka mharidzo kako kega, but ndinongoti mubate background. Tiri kusvika pana Jehoshafati anova mambo wechi7 kwaIsraeri kwa, kwa handitika tiri kuona isusu kwaJudha tiri kuona Jehoshafati ari kurarama munheyo dzinodiwa naMwari. Tiri kuona isusu Ahabhu, musamukanganwe. Ahabhu ndiye uya wemukadzi wake Jezebel, ndo vanhu vakapandukira Jehovha, vakanorarama muupfambi, vakararama mune zvanganga zvisingadiwi naMwari. So we now have two different groups of people who are being led by two different people who are playing a pivotal role mukurarama kwevanhu. Saka tiri kuona vari kusimudzira Kristu, tiri kuona vari kusimudzira Satani. Saka zviri muupenyu zviri fair, zvinhu zvisina kutombofanana ndeizvi, ndezvekuti izvo kune vari kutonamata Mwari ende kune vari kushumira Satani. Zvinhu izvi hazvina kufanana. Hatimbofa takada kunyaradzana kana kuviga mupinyi, kurova imbwa takaviga mupinyi. Kana uri kunamata Satani, mabasa anokutevera emuvengi. Kana uri kunamata Kristu, mabasa aKristu anokutevera. Saka munhambo yeupenyu yatiri kurarama, vana vaMwari, ngatizvizivei kuti takatosiyana, hazvina kufanana. Each day rauri kuregister, each day rauri kumaka, each day pariri kupera, each day pauri kupinda mugumbeze kana usiri kupinda mugumbeze, pane zviri kuregister mukati meupenyu hwako. It's either uri kusimudzira rekwaKristu, it's either uri kusimudzira rekwaSatani. Saka muraramiro wedu hauna kutombofanana. Vamwe pavari busy kupusha kuti mapurogiramu echechi afambe, kune vari busy kugarira kuti mapurogiramu aMwari asafambe. Vamwe vari busy kuedza kuenzanisa, kugadzirisa ukama neupenyu, pane vamwe vari busy kutowedzera shuga nesauti. Saka zvinhu izvi hazvina kufanana. Kune vamwe vanhu vari kutodanana, marelationship haana kufanana. Ndikudzei, vamwe vanoendesana kumamovie, vamwe vanoendesana kumaout, vamwe vanodyisana maice cream, vamwe vanoenda kumapicnic, vamwe vanodhiraivha vachienda kunoona nzvimbo dziri kure. Imimi wenyu hakuna kunomboendwa, kungopota nechidziro modzoka mogara. Rudo rwose, vanhu vose ava vari kudanana, but zvinhu hazvina kufanana. Rudo rumwe chete ruri kutsvakwa, but kaitiro ndo kasina kufanana. Vamwe vachinotsvaga munyevhe, vamwe vari kunodya ice cream, vamwe vari kurarisana pamakumbo, vamwe kurezvana vachiberekana, vamwe vari kuita canoeing, vamwe vari kunotuina. Hazvina kufanana mukati mekurarama menhambo, hazvina kumbofanana. Mwari akazviita mavune kuti mukati meupenyu hwemunhu muve nezvapupu zvekushanda kwaKristu muupenyu hwemumwe nemumwe. Vamwe vanogara kumisha, vamwe vanogara kumaguta, vamwe vanoona materevhizheni, vamwe vachidzora nemaremote, vamwe vari kudzora mombe nezviwepu. Takatosiyana, vana vaMwari, hazvina kufanana. Egerai nditaure zviri pachena kuti introduction yaJehoshafat inondinakidza, the way it is introduced. Akanga aine pfuma zhinji, akanga ainazvo. Saka hazvina kufanana. So tiri kuona Jehoshafati akanga aine pfuma zhinji nokukudzwa kukuru. Zvinoita sekunge, kana kuti ndo zvazviri, kuti munhu angoita kunge afuma anobva awanoka kuremekedzwa. Halo, tiripo here? Anobva awana kakuremekedzwa. Muripo here, vana vaMwari? Ari kuremekedzwa, ari kukudzwa, ari kupiwa ruremekedzo neupami hwavo. Ari kubva anzi munhu uyu nekuti anazvo, ngatimuremekedzei. Ndozvimwe zvandatoonawo zviri apapa. Hanzi iye mukuwana kwake uku neupfumi hwake ndokubva awaniranavo naAhabhu. Nhoroondo iyi yandoda kuti mubate. Jehoshafati akazoroora mwana waAhabhu wa, wa handitika ehe. Saka ndokubva anomuroora, amuroora iko kune zvimiro zvakadaro, kune zviito zvakadaro. Munoziva kuti kune vamwe vanhu vane zvivindi zvekuda kunyatsorakidza Mwari kuti munenge mapererwa nemamethod ekuunza vanhu muchechi. Vanoenda kunodanana nevekunze. Unotonzwa vanasikana vedu vamazuva ano, ndotenda Elder Machando nemamalessons avanopa, unotonzwa munhu achitoita ngiringindi dzenharo. I remember Pastor Makiwa vachitaura nyaya iyi. Zvimwe zvinhu siyana nezvitokwani zvako. Iwewe urida vana kuti Mwari akuropafadze nevana, but unoenda kunotsvaga mishonga, wodzoka wonamata muchechi. Pane zvinondityisa zvinoitwa nevana vaMwari, kuti vanotoda kunotsvaka izvo zvinorambidzwa naJehovha, voda kuti Mwari azvikomborere izvozvo. Apedza kuzvikomborera izvozvo, varikuda kuti zviuye muchechi. Zvauya muchechi, varikuda kuti zvibva zvabata basa nekunyangadza neutsvina hwazviinazvo. Saka Mwari ari kuti, inzwai, ini handina nhomba yevanhu ba, ini handina nomba yevanhu. Inini Mwari ndine nzira yandinosvitsira vanhu shoko. Vanhu ngavaparidzirwe. Let's go to Matthew chapter 28. Inobva yataura kuti shoko youshei ngaiparidzwe, vanhu vabhabhatidzwe, vatendeutswe, vadzidziswe. Ndiyo yoga yatiinayo. Imwe method yatoda kupinza mayouth iyi. Imimi muri misangano ramangwana, ndimi muchagara nevanhu vasina kuibva, vana Ephraim half baked vasina kuibva. Vachakunetsai vanhu ivava ava. Mafundamentals, madoctrines haana kumbonyura, nekuti akangouyiwo kuti anzi ane mudzimai, angouyiwo nekuti musabata. Ezvino anopedza gore ari kuamo, agopinda 2 years, but unonyatsoona kuti zvimiro hazvisi kuchinja. Dhokasi ndiyoyo vapfeka yegreen, yamboiswa mapleats, yambochinjwa staira. Vakomana, mastaira ndo ari kuchinja, but chakagara pamwoyo hachisi kuchinja. Vari kuchinja mafashion, vari kuchinja zvose zviri kuchinja, but chisiri kuchinja kuponeswa kwevanhu. Ndiri kutya, vana vaMwari, nekuti zvinhu zviri kuchinja. Kana ari technology, handinamboramba ini. Mafoni chinjai kana muchigona kuchinja, chinjai. Kana paine zvamunogona kuita to live a comfortable life, continue doing that. But my fear now continues when all these things, we are evolving to change, but we are not changing our attitude, we are not changing our character. There is no relationship between you and God. All is changing. What we do as church members kukomenta kuti vakomana, mwana wamamuona here? Mamuona here baba vavai vakazochinja? Maona here hembe? Ngatichinjei. I'm longing for a day, for a time, for an hour, for a second when people are going to say, "Mai vaya vazosiya makuhwa." When are we going to change? Hazvina kufanana. Saka Jehoshafati azowaniranawo naAhabhu kwakwatezvara manje aroora mwana. Saka varovora, ndokubva vaita gwendo rekumbonoshanyira tezvara. Zvinofanira kuitika kuti timbonoshanyira ipo. Pane dzimwe nhunzvatunzva dzisingamboshanyi, dzichiri dzakatsamwira bhiri rekuchajwa kwarakaitwa paroora nanhasi. Akati, "Ha, iyoyo nyaya handiregereri, iyoyo yakatotambikai, handisvikiko." Vana ndo vaanongotumira, iye haaendi. Aiwa ka, vana vaMwari, zvinodo kumboti umboita uchivashanyira, uchimbovaonawo, uchitaura navo. Usagare hako kana uchiri netuhasha twako. Tanga wapedza tuhasha, wogarawo navo, uchingovakwazisa. "Vana Shumba, mamuka sei? Vana Mhizha, tiri nani?" Woendawo nezvinobatikavo. Hakuna kungofamba uri mavoko, uri mukwasha wei, weitiwo semunhu kwai. Woendawo, wonosvikawo, ndo same same nemurovoravo. Enda uchishanyirwa amwene, muchitaura mose, muchikurukura, uchimbovati, "Garai apa ndimbokubikirai your best dish." Tiri kugadzira ukama hwefamily life. Zvimwe zvinhu zvinotibatsira. Kune zvimwe zvinhu zvinosiya zvagadzirwa nemadzibaba edu, zvinozotirova isusu vana. Mudhara anofa apa kuti bhidhiri bima achishaya rato basa rekumbotsiurwa zvinhu zvaifanira kunge zvakaitwa nababa. Unongotipinzisawo mune dzimwe nyaya mhofu dzatasingafaniri kutombopinda madziri. Maibviiko mukashanyira tezvara venyu, modzoke henyu kumba, hamurariko? Munobveivo vachigara pano paWarren Park, umwe ari kuWarren Park D kuseri? Hamutombogoni kushanyirana neiro gomo roga riripo ringoti muyambuke kuenda kuseri. Hatizotauri vari kuNorton, hatitauri vari kwaMutoko. Ko vari kuCholocho kuBulawayo, makore nemakore zvoti pamunoonana munotomboshayana, chero mukasangana mustreet munogona kutadza kuonana. Hazvifaniri kusvika kunzera iyoyoyi. Saka murandarume wasangana nevanhu ava. Imwe point yatoda kubata apa papfungwa ishi, vakomanaka, chivi nevanhu vasiri vechivi hazvifi zvakasangana. Bhaibheri rinotaura zviri pachena, zvikanzi chiedza nerima hazvifi zvakasangana. Bhaibheri rinobva raburitsa pachena pandinofarira: ivai munyika asi musave venyika. The Bible is so clear on that issue: be in the world but do not be conformed with the world. Imimi ngatizivikanwe kunzi arimo masabata munyika asi havasi venyika. That's a very powerful point yandoda kuti dai Mwari atibatsira. Iyi tamboidhiraivha, ngatiwanikwei munyika tichifamba tirimo, tiri kutotenderero, but vanhu vobva vataura kuti, ah, varimo havo munyika but havasi venyika. Chikafu chakadzika chetheology chekuti saka unoita seungoti ndoregedza here kurarama munyika macho, ndoita sei? Zvakafanira kuti isa sauti, but tinofanira kunzwa, usaiwanze. Tiri kufanira kunzwa kuti mune sauti, saka sauti ichadirwa, but isi tichainzwira mukati mechikafu. Saka nyika inofanira kuzika kuziva kuti masabata arimo, but zviito zvenyika hazvisi mumasabata. Hapana handinzwa. Tinofanira kuwanikwa munyika tichinzi kana mayouth edu opfeka, nyika yopfeka, isu topfeka tiri munyika, zvonzi vazopfeka, but ava vari munyika asi zviito zvenyika hazvisi mavari. Kana voyo vamwe voturikira vachienda kun'anga, vamwe vachienda kumaprofita, zveshuwawo tirimo munyika, vanhu havari kuzviita munyika iyoyi yakatukwa. Isu tofanira kuzivikanwa kunzi zviito zvinoitwa nenyika, vanhu nevanhu vari munyika havasi kuzviita. Saka kwadyiwa ka, kwazofariswa, kwadyiwa. Pose panongodyiwa panofariswa. Pangorohwa chikafu pane zvinongobudawo mweya. Chero anga asingadi kutamba rekodhi akutoridza agutaka. Chero akuda kumwawo tudoro, ari kuda kudii, panongodyiwa dyiwa apa, panongofarwa farwa, panongobuda zvakawanda zvinobuda. Musakanganwe kuti pabirthday raFaro pakadyiwa nekufara, vanhu vakaita zvisirizvo. Mumazuva aNoa vanhu vaidya, vainwa, vaifara. Ndosaka ndiri kungoti, vanhu vaMwari, ndine dambudziko nepanhu panozonyanyodyiwa zvekuti panobva pangoita kuti pabude mamwe madecisions engoti mapedza kudya makutoti saka ngatichinyeyai, saka tapedza kudya saka ngatiende kuuroi. Chidecision iri kukutumai yekuti madya, yekuti munoita zvamuri kuita ndeyei? Chikafu chinogona kuleada vanhu kuti vatosvika pakunovata vese. Shuwa, kungopedza kudya zvipitsa, matopedza kungodimbura dimbura zviya, havi yekutovata nemukomana yaatopo. Kungopedza kudya chiChicken Inn chiya, shuwa, idzo mbiri kana one pizza iyo yaya matodya iyaya, mapedza kudya makutoona sekunge mubhedha ndo watopa decision yekuti zvatatodya izvozvo izvi zvoita sekunge chikafu chiri kuripira kuti ndingangodyiwa ndoga here pasina chandamboitwa. Vakomana, zvine nharo. Udyo uyu hunounza zvakawanda. Saka pakati papedza kudyiwa, vanhu vadya, vanakirwa, mambo ndokubva ati, "Chance given, chegerai ndibvunze." Inzwai, vana vaMwari, aripo matrap atiri kuiswa nemuvengi. Hazvina kufanana. Pamwe pacho takaenda takarivara, but pakanogadzirwa trap, zvikanzi, right, nemurandarume inini naAhabhu, since ndisiri kuwana mhinduro inobva kuna Mwari nekuda kwechimiro changu, ndakatobviswa muitinerary yaMwari, saka chero ndikaita shungu dzekumubvunza ini ndisati ndatendeuka, hazvibude, hapana apabata apa. Saka Ahabhu ari kutiye, chero ndiine shungu dzekubvunza Mwari, inini ndiine zvimwe zvimwari, ndine mhuri nemukadzi vari kuita chimiro ichi, ndokunonzi kuzvidza Mwari haapinduri. Saka kune vanhu vane zvivindi zvekuti vanogona kushandisa vanhu vachiri vakasimbira pana Mwari kuti vagone kuwana benefit inobva kwavari ivo kuti vabenefite. Saka ndiri kuona murandarume ari kudiscussa nyaya yake. Murandarume ari kuona kuti since pauya munhu akamira panheyo, nekuti Jehoshafati chaakazivikanwa nacho, akadzorera kunamata kwazvokwadi kwanga kwatadzikwa nemadzibaba, kwanga kwavhiringidzwa nemadzibaba. Akadzorera, Mwari akafadzwa nazvo. But now God is not happy nekuti aenda kunoshanyira tezvara. Kuvashanyira zvanga zvisiri dambudziko, ziva pekugumira kana mashanyirana. Pakatanga kubvunzwa mibvunzo ine vanhu vasina category yakafanana, tinofanira kugona kumira tochitaura kuti apa masamba asiyana. Now tezvara vochibvunza, "Nai, tinonorwa here Ramoti Gilead?" Murume ndokubva apindura. Minduro iyi iri so rich and so deep, iri very deep. Anobva atiye, "Ehe, tinonorwa." Iye akati, "Ini ndakaita sewe, navanhu vangu savanhu vako, tichaenda tonorwa Ramoti Gilead." Ei. Paita question. Unhu hwevanhu vaAhabhu, chimiro chemhuri yaAhabhu, mafambiro emhuri yaAhabhu, kurarama kwaiita Ahabhu, madliro aiita Ahabhu, matambiro aiita Ahabhu, mapfekero aiita Ahabhu, manamatiro aiita Ahabhu, ndo ari kunzi iwo naJehoshafati, inini ndakaita sewe, navanhu vangu savanhu vako, tichaenda newe kunorwa naRamot Gilead. Saka zviri kutaura Jehoshafati ari kutiye, n'anga dzenyu dzakangoitawo sesu isusu. Tinoenda hedu kuchechi, but venyuwo vakangoita sesu, mararamiro vakangoita sesu, zvamunoitawo ndo zvatinoita, matauriro ndo zvatinongoita, kadyiro ndo zvatinongoita. Kutonyatsoramba kuti ndogona kumira panheyo dzaMwari kuti aa, ipapo kwamakuenda manje takatosiyana. We have to cross the line apa, hatichagoni kuyambuka apa, hatigoni kupapfuura. Zvakaramba kuti zvigone kupindurika izvozvo. Akati tinonorwa Ramot Gilead. How many times dzatakatadza kumirira Jehovha? Inguva ngani dzatakazvienzanisa nevatisingatendi navo? Inguva ngani dzatakamira panheyo dzisiri dzokururama, tikatopupura kuti takangoita saivo kuti zvigone kufamba? Kuti ndiwane basa, ndakapedzisira ndangoitawo semhombwe. Kuti ndiwane fertilizer, ndakapedzisira ndangoitawo semunhu wekupolitician. Kuti ndiwane chandaida kuti ndiwane semudzidzisi, ndakatoedza nepandinogona kuti ndiite mabribe. Hapana chandisina kuita kuti ndigone kuwana zvandaida kuwana. Inzwai, vana vaMwari, zvinhu izvi hazvina kufanana. Vakakomborerwa vanomira panheyo dzaJehovha, vasingahli, vanomira vachiti, "Mwari, come rain, come thunder, isusu hatigoni kufananidzwa kana kuenzaniswa." Joshua anomira achiti, "Kana ndirini nemhuri yangu, ndichanamata Mwari, ndichamira padivi." I'm so sure kuti kana zvasvika pachomanikidza, I have to stand for the truth and I have to stand and honestly I have to defend my faith kuti ndigone kumirira Mwari. Dambudziko revakawanda, hatichagoni kumirira kutenda kwedu. Dambudziko revakawanda, hatichagoni kumirira Mwari watinotenda. Vakawanda hatichagoni kuziva, tadzivara, tagarisika mukati mesangano raMwari. Hatichagoni kupatsanura zvitsvene nezvisiri zvitsvene. Izvi zvinhu hazvina kufanana, vana vaMwari. Mudyiro wetithe, mari dzedze dzakafanana, $10 dzese ndedziri dzegreen dzese, but hapana paichatsvuka kuti ikuvhundutse kuti yaayetithe. Mari yaichangoramba iri green, but chandinoziva, zvinhu izvi hazvina kufanana. Egerai ndikudze, mukadzi wako ndiye wawakaroora hweujaya hwako, chero pakapfuura mumwe akasimba zvakadii, akaonda. Egerai ndikudzei, vana vaMwari, hazvina kufanana. Wako akakomborerwa naJehovha ndiye wako. Iye anoita sekunge mukuona kwedu kwese tigonyaradzana. Chiiko chakasiyana pamadzimai? Chiiko chakasiyana pavarume? Wakangofanana. Let me be very firm and let me be very honest, let me be very clear. Though they might be of the same foroma, but vanhu ava vakasiyana. Vangagone kunge vakabva paforoma imwe chete, but pausikwa kwaMwari vakasiyana. Papi? Nekuti wawakapiwa naMwari ndiye ndio waakazodza, akakupa, akakukomborera, akaropafadza mhuri yako. Saka Mwari ari kuti zvinhu hazvina kufanana izvo, vana vaMwari. Tingade kufadzana mukati mekurarama, tingade kufadzana mukati menharaunda, but things have not been the same of late. Since the creation, Mwari akaedza kuisa pachena kuti rima nechiedza zvakatosiyana. Mhuka nemunhu, kafiro ndo kakafanana, but mhuka nemunhu zvinosiyana pakuti Mwari akasikwa muchimiro chemunhu, haana kusikwa, haana kusika munhu muchimiro chemhuka. Mwari akazviisa pamunhu, akati kana ndoda kuzviona, ndinoenda pamunhu. Inzwai, Sabata rakasiyana nemamwe mazuva. Tinogona kuve neTuesday, Chipiri neMugove, hazvina kufanana nezuva rakaropafadzwa. Egerai ndikudzei, vana vaMwari, zvinhu hazvina kufanana. Mapisarema chapter 50, tichinofarira Mapisarema chapter 50 vhesi ya16, inobva yatiyo, "Asi kuno wakaipa, Jehovha unoti, iwe ungadudzira seiko zvandakareva, nokureva sungano yangu nomuromo wako, zvaunovenga kurayirwa iwewe, nokurasha mashoko angu shure kwako? Wakati uchiona mbavha, ukafarirana nayo, unoshamwaridzana nemhombwe. Unotendera muromo wako kureva zvakaipa, rurimi rwako runotaura nhema. Unogara uchipomera hama yako, unoita makuhwa pamusoro pomwanakomana wamai wako. Zvinhu izvi wakazviita, ndikaramba ndakanyarara. Iwe wakafunga kuti ini ndakafanana newe chose, asi ndichakurayira ndichirongedzera zvinhu izvi pameso ako. Zvino fungai zvinhu izvi, imi vokukanganwa Mwari. Ndirege kukubvamburai mukashayiwa murwiri. Munhu unobayira chibayiro chokuvonga unondikudza, uye unogadzira nzira yake zvakanaka, ndichamuratidza kuponesa kwaMwari. Dai Mwari akomborera kuverengwa kweshoko rake. Mapisarema chapter 50 verse 16 to 23 ndoyataverenga tichinopendera mharidzo yedu, vana vaMwari. Now God is now serious nekuda kupa munhu demarcation yekuti tingararame, tingazorore panyika. But to be honest, vana vaMwari, zvinhu izvi hazvina kufanana. Mwari ari kuda kuedza kuburitsa pachena kuti chokwadi tiri kungogara tese muWestgate, ichokwadi kuti tinogara kwaChurumhanzu tose, but muraramiro wemukristu neasiri mukristu hazvina kutofanana. Mwari ari kupawo zvaaona zviri kuitika, kusafanana kuri kuitika upenyu. Zviri kunzi iwe unoshamwaridzana nemhombwe, zvinhu unoramba uchizviita izvi, ndoramba ndakanyarara, iwe wofungwa ndakafanana newe. Iwe unoita upombwe, unoita zvose zvinhu izvi, wavata nevana vakawanda mukati memasangano, kumabasa uri kuvata nevana vakawanda, kumaraini uri kuvata nevana vakawanda, uri kutodepriva marriage. Hazvina kufanana. Uri kuzviita, ndoramba ndakanyarara. Vakawanda vari kuputa fodya, vari kupinda mumadrugs, vari kutsvaga all the reasons they can use to demotivate, kuti kurakidza kuti handisirini zvandiri. Mwari ari kuti, hongu, ndinogona kunge wasvika pasituation isina kunaka, but zvinhu izvi uri kuzviita, but ndoramba ndakanyarara. Usafunga kuti takafanana. Kune vari kufunga kuti vane ruramiro yekuporesa vanhu, maprofita adzungaidzisa. Mwari ari kutaura zviri pachena. Muri kuunganidza vanhu, munosunganidza pfundutso dzevanhu, munobatanidza vanhu pasina Mwari, muchivapa tsama dzebhari, muchivataurira zvinhu, muchivapa rugarepo pasina rugare. Instead yekutsiura vanhu, imi moregedza vanhu vachitowedzera kurashika. Zvonzi naMwari, zvinhu izvi muri kuramba muchizviita, ndoramba ndakanyarara, mofunga kuti ndakafanana newe. Muri kukurosa mabhodha, muri kupinza zvinhu muchijambisa, motsvaka minamato yevafundisi, yemaeridha, yekutsigamisa zvitadzwa zvenyu. Mwari ari kuti zvinhu izvi munoramba muchizviita, ndoramba ndakanyarara, mofunga kuti ndakafanana nemi. Mwari is not happy. God himself is not happy. Why is he not happy? Because kune vanhu vaakuda kuedza kufananidza zvinhu zvisiri zvitsvene kuti zvive zvitsvene. Aivepo murandarume waichengeta vana vake, Hofni naPhinehas. Aivepo Samuel. But Bhaibheri rinotaura, though they were in the same perimeter, same building, same father, but different people. Vakanga vasina kufanana. Iwe ndiwe nhunzva tunzva yega yatinetsa, chiramba kunamata, chikakarara chinonetsa. Hazvina kufanana. Muraramiro wevana vari mudzimba wakatosiyana. Vamwe vanotumika, vamwe havatumiki. Vamwe vanonetsa kuziva kuti Mwari vakatsamira papi. Mwari ngaatibatsire, Mwari ngaatibatsire, atipowo simba kuti vana vaMwari, zvinhu zvazvina kufanana. Mwari achifa pamuchinjikwa, donzvo rake aida kuparadzanisa chinhu chafananidzwa naSatani. Satani apinza mucasuality vanhu yekuti vaone kureruka kwechivi. Ibamba zonge ari kurapwa malaria anogona kumwa mapiritsi iwayo, ari kurapwa nechirwere ichi anomwa mapiritsi iwayo, anosvika pakurerutsa chirwere chechivi chekuti chinopedzisira chafanana nekunge watoponeswa. Mwari ari kuti, "No, I will not remain silent. I will not be quiet when these things are happening. Ndinofanira kumira kuti ndipatsanure zvitsvene nezvisati zvava zvitsvene." Ndauyawo, Jehovha, ndoda kusimudza pfungwa iyi. Ndibatsirewo, Mwari, nditaure nevana venyu. Variko vakaremerwa, vanga vafananidza kunamata sekunge kusiri kunamata. Kune vamwe vasati vaziva Jehovha, vari mukati medzinharaunda, vari kudzungaidziswa vachinamata zvavasingazivi. Egerai ndikuintroducei kuna Kristu, egerai ndikuintroducei kuna Mwari ari kuti upenyu hwatiri kurarama, though tingagare tikararama munharaunda, chero tikasatenda kuti Mwari ariko, but this one thing I'm very sure of, ndezvekuti zvinhu hazvina kufanana. Kristu ari kuuya kuzotora vakaita kuda kwake. Zvinhu izvi zvichatosiyana, vana vaMwari. Vamwe vachisara panyika vasina kutenda muna Kristu, vamwe vari kusimudzwa vachinogara kudenga kuJerusarema. Kuchapukutwa masodzi, rufu ruchakundwa, rumborera rwako rwuripi? Saka ndati ndikudzei, vana vaMwari, hazvina kufanana. Mwari ari kutaura zviri pachena kuti as long tiri kurarama panyika, things will never remain the same. Chiringori uniform kunamata Kristu mumweya nemuzvokwadi. Kuponeswa kuri uniform, tinouya toponeswa pana Kristu. Enda kudivi raSatani, kuponeswa kune zvakunowedzera, kunoita kunge kuri kutowedzera mutoro, but kuuya kuna Kristu kutsvaga ruponeso. Saka zvinhu izvi munoramba muchizviita, ndoramba ndakanyarara. Mofunga ndakafanana nemi. Matone experience yekubvisa mimba, munoramba muchizviita, Mwari oramba akanyarara, mofunga kuti makafanana nemi. Une speciality yekufleta magirlfriends, yekufleta vanhu pachechi, unopa vanhu hope pasina tariro. Mwari ari kuti uri kuzviita, ndoramba ndakanyarara, wofunga kuti ndakafanana newe. Mwari ari kuti iye ndichakurayira, ndichazvirongedza ukasatendeuka pamberi pangu. Ndati ndikudzei vana vaMwari, iripo nguva yekufumurana ichaitwa naMwari. Mwari paripo paachaona kuti this has gone too far. Mwari paasi kuzoramba akanyarara, Mwari achasvika paachamira obva ati, Mwari ndibatsirei. Mwari achazvitaura ega agozviudza kuti yasvika nguva yekuti ndichifumura munhu uyu. Tingangotambe tikaseka, tingararame tikaita zvose zvatinokwanisa, but judgment time is coming. Zvinhu zvinenge zvisina kufanana. Bhaibheri rinotaura kuti ndivananiko ava vakaungana apa? Zvikanzi ndivava vakabva panyika, vakatambudzwa, vakasukwa muropa regwayana. Saka as we are living each day, as we are surviving each day, as we are waking up each day, zviri kutosiyana, hazvina kufanana. Zuro nanhasi zviri kusiyana, but chandinoziva, Bhaibheri rinopupura zvazuro muzuva ranhasi. Kana pasina kutendeuka, hakuna kudzimwa kwezvivi. Bhaibheri riri kuti zvinhu izvi zvinofanira kubviswa, tirarame zvinoda Mwari. Hazvina kufanana, vana vaMwari. Strategy iri kushandiswa naSatani nestrategy inoshandiswa naMwari, tikaisa padrawing board, zvinotoita sekunge zvafanana. Pavanovhurawo machechi avo, yaMwari dzovhurwa, zvinoita sekunge zvakafanana. Pavanonamata zuva risiriro, isu tonamata zuva ratinotenda mukati mebhaibheri, zvinoita sekunge zvakafanana. Egerai ndikudzei, vana vaMwari, road idzi dziri kuita kunge dziri kumhanyidzana, but chandiri kuziva ndezvekuti zvinhu izvi hazvina kufanana. Bhaibheri rinotaura zviri pachena: musapinde nesuo rakafara, nekuti vakawanda vanorida nekuti rinoita sekunge rakareruka, but vakakomborerwa vanopinda nesuo rakamarikana, nekuti ndori nenzira richaponesa vazhinji. Ndoda kunamata, ndoda kunamata, ndoda kutaura neumwe munhu agere mumba, asina kana hope yekuda kumbotaurwa naye, asingadi kunzwa zvinonzi Mwari. Vamwe vakaitirwa zvikukutu mukati mekurarama kwavo, zvekuti vakanzwa vanhu vanonamata, they are bitter with those people who are praying. Inzwai, vana vaMwari, munhu munhu wezvivi. Kana wanetsana nemunhu, chiregedza kunetsana nemunhu anokupa upenyu anonzi Mwari. Ndoda kudzorera pfungwa iyi, vana vaMwari, kuti chero tamboita zvimwe zvinhu, hazvina kufanana. Zvakafanana, vana vaMwari, ndezvekudzoka pachiso chaMwari. Asi kusvikira Kristu achiuya, chivi nekuponeswa nechiedza nerima hazvimbofa zvakafanana. Saka ndoda kunamata nevanoti, Mwari, ndibatsirewo kuti ndivakike upenyu hwangu, ndibatsirewo kuti ndigadzirise upenyu hwangu. Ndoda kukutsvagai, Mwari, ndiri pano, ndauya kuti mutaure neni. Uyai, Mweya Wakachena, udururei pandiri. Nguva dzose ndanga ndakarasika ini, handina kana hope, mufundisi, yekuti ndichamboda kumunamata Mwari iyeye. Nedzinza rekwedu hatimbofa takanamata. Hazvipikwe, bamunini Jokoniya, izvi haugoni kupika kuti Mwari hambofa akakutsvaka akakuwana. Nerimwe zuva ichave nhoroondo. Vaipika vachiti hatimbofa takanamata, takavaona votanga kuparidza. Zvaive zvireshe vacho vaiti vanoparidza. Maelanato anoti, "I saw a greater light getting smaller light ichipinda musangano and a smaller light getting greater as it was going out of the church." Saka hakuna ane foroma rebhenji rekuswera akaribatira. Chiri kutsvaka vanhu vanosiyana nezvinhu zvakaipa, torarama zvinoda Mwari. Ndo munamato wangu ini, kuti kuri kutsvakwa vanhu vasingafananidze chivi nehumbi nembiri yaMwari neutsvene hwaMwari. Zvinhu izvi zvakatosiyana. Chidyo chitsvene, muchato mutsvene, Sabata itsvene, muviri oro temberi yaJehovha itsvene. Chero tingaignore, chero tikadii, but zvinhu izvi zvitsvene. Ndoda kunamata, ndoda kutaura neumwe munhu. Taura naJehovha uti, Mwari, ndibatsirei ndidzidze kupatsanura zvitsvene. Kungovhunduka wega, tithe nemaoffering uchidzorera, zvitsvene. Hazvina kufanana. Chero mukasimbisana kuti chiko chakasiyana, pane chakachinja here pandakadya mari yangu? Hazvina kufanana. You never contributed, hauna kudzorera pane zvawanga wapiwa naJehovha. Kana Mwari hake oreacta zvepana vhesi 21 yaMapisarema chapter 50, otanga kuzvirongedza pamberi pako. Vamwe kudonha kwenyu tichakuona kuchichemedza nekuhwisa tsitsi, nekuti makaedza kufananidza zvitsvene nezvisiri zvitsvene. Ngatidzore uso wedu tive nenguva yekunamata. Baba wedu vari kudenga, toda kukutendai, maitenyu, nekuti mataura kwatiri nenzira yakatsanangurika. Muri Mwari asingagoni kunyarara, muri Mwari asingagoni kuvanza chivi chichipembenena kudaro, chichifamba kudaro. Mataura kwatiri nenzira yakatsanangurika, matimutsiridza, matisimudzira. Mwari, simudzirwai nekuti muri Mwari. Ndodo kunamatira chipo chekuti vana vaMwari timbovhunduka, chipo chekuti, Mwari, tisafananidze zvitsvene nezvisiri zvitsvene. Uyaiwo, Mwari, muburuke. Mutaure nevana venyu. Vamwe vanhu tatojairira, tatojairira kuita zvinhu zvisinei neutsvene mukati. Tazvifananidza sekunge zvine utsvene. Vanhu vakaremerwa nezvavainazvo. Vamwe havachatovhunduki, hana hadzicharovi. Nhasi tauraiwo nesu. Mwari mupindure munamato wedu. Tanamata nekuti muchiri kunzwa. Kune avo Jehovha vanorarama mukati memidzimu, vanorarama mukati memashavi, vanorarama mukati meizvo zvavanofunga kuti ndokunamata. Mwari ndati ndibuditse pachena. Nhoroondo yavo irimo kubvira pakutangwa kwazvo. Asi Mwari zvandinoziva zvinhu izvi hazvina kufanana. Takafanana tauya pamuchinjikwa, at the foot of the cross we are the same, nekuti ndo pane kuponeswa kwavazhinji. Maitenyu nekuti munopindura munamato. Ndanamata zvose izvi ndichipota muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekumumirira yowarini yonguva inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yedu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyera vati tenzi aswedera mwenje yedu ipfute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire.